boss. Chiri right. Inini ndane 1 week. Ndisina kubata buff. Kuyo. Anene. Anini ndine 2 days. Aiwa, so baizi. Itu. China. Nezuro pandakabviswa paukandiona paipai. Wakapiwa mafuta ukanzizora. Akanogeza but anga asina mafuta ekuti ndakandogeza. Akakupa mafuta paipai ndiani? Ndakazopiwa mafuta na Anzani Mbare. Uya anoshanda uNazareth. Ndakamupa mafuta utazo. Pati kugeza ndakatogeza. Skin yake chete ndo inongo. Ko sosiri kugeza. Yo. David. Ayo ini kugeza kwangu unokuziya Clinton. Taura tinzi. Kunoitwa sei? Kugeza kwangu ndo inonzi wiping. Ndo wiper. Iwe ndo unotoziya kuti handisi kugeza iwe. Clinton ndo warudza vanhu handisi kugeza kaiwe. Kokugezera una. Ndo chokwadi. Handina kugeza. Ndozvatinotaura. Ndochazogeza. Saka udaizoroti. Wewe usiri kugeza winako sei? Aiwa. Wakuramba. Uyu ane kokugeza asi kugeza. Ndinako kugeza kwacho. But ndinotogeza. Wakandiona. Ina ndite handipfuure 2 days. Hai, 2 days shoma. Ini ndinochovha yama. Ini Clinton ndochovha ndisina kugeza. But izvezvi mukukanda kabweza. Iboy here. Zvisi. Zvisirizvo. Uri kuona upenyu huri kuraramika. Unonetsa. Because inini pandinoda kuti ndinogeza kudaisoka. Pangu shamwari unosvika munhu akawaridza gumbeze rake achinyika imomo. Unodi kugeza pakati peusiku. Zvakatodhakwa. Unodi kugeza pakati peusiku. Amai we kutonhora kwakunenge kuchiita. Unodziisa mvura. Kondoda kudziisa chii handinogezwa imvura. Handichabika zvinhu usiku. Wakutenga. Aiwa handitenge mari yacho ndoiwana kuti. Ajita, saka nyaya iripo kokusaidi kwako ndeyekuti iwe hauna kwekuvhidhira handiti. Kana kuti hautode kuvhidha. Aiwa kuvhidha ndoda. But hauna kwekuvhidhira. Handina. Wondu unovhidhira kwakuda. Kwari kutaura kuti kuneko kwakawaridzwa mazigumbeze ikoko. Saka paunovhidha unovhidhira upi? Kwadewa. Abeno kwamukuvisi kwamunomboenda. Nomboenda kwamukuvisi. Unonzi kuchi? Kwamunombotaura kwewe. Aiwa kana handikudze zita iroro. Kostani unopunzira upi? Stani anopunzira upi? Kwese. Kunjaji. Anaenda kunjaji. Unopunza. Saka ino fix the body. Inde madocuments. Mira. Inde madocuments izvozvi. Hauna madocuments. Iwe wangwaya. Iwe hauna. Hauna madocuments. Ndinawo. Kana chinzi no fix the body. Ndati ndinawo madocuments. Hapana sina madocuments. No fix the body. No liver thing. Ndinoona kuti hapana paunogara pari stable. Pokuti kana vanhu vachikutsvaga vanokuwanira papi chapa. Mira, address yekwaunogara ndeipa. Inonzi chi? 216 mbiri. Aiwe 108 Simon Masi. Pamatai. Izozviona? Iyoyoka. Ndopajeni pake. Ona but Clinton ka. Ona mfana weka. Izozvika. Kuti achinje ka ndikutomutora ka ndotoenda naye murumu mangu ka anonochinja ndochinjisa murumu ndonombai kubva kubhutsu kuenda kweso pane rumu ipo pai kochi what do you call them ana hey but you should change your life sezvawakaita wakachinja life yako Nini ndiri beta ini. Uchikombia na Ajita? Kwandiri ndiri beta. Kuda ari beta udarike na Ajita. Ayo ndo zvaari kutaura.
because ininika cha mumba paunoti unorara hope chadzo unodzirara mumba mani mangu iwe haurara patsarabedhi tsarabedhi ndoyandirara ndorambidzwa nani kurara patsarabedhi yako ndouya andiri shamwari uko kumatai akarara ikoko ka 6 o'clock anenge amuka because hapadi kuonekwa munhu akarara mangu mumba umwe ndakazomusa na 2 o'clock ukwakurarwa ukushamarika unorwa pungwe kwako kwakaipa umwe ndakamumutsa na 2 kwako nomuka ndakafunga kuti afira mumba mangu ndiani sakala ndakaenda naye saka adresi yake ndo adresi futi yasakala 108 Simon mazika ndo adresi futi yasakala vamwe chete but iwe unozoti aiyo but dambo kutaura iwe unozoti wakati azvekutamba nounongo wajoina futi hati ukuziya here uyu anogona wajoina mai manje uyu mwana ndindomuchengeta uyu aiwa mira unzwika zvandikutaura ndati akaita mafanisi auramba achiita ekusada kuchinja mai manje anogona kukujoina ana achita adresi inogona kufanana futi anonozi ndati mwana ndindomuchengeta uyu nozvati ndatsvaga kupi mazano zvavari kuitaka ndezvekutsvaga pane Mariro vobva vaita se kurara pamariro pamoto vanenge vachiteya sadza ti makusainika plus sadza nepekurara zvese pamoto zvokuti pamariro ajova vaitofara zvisingaiti maiwe ati makati amadhezi mangani amenotaura ndoruze sha maka musuka pajo usiku hwacho ukabva wandoparara iwewe ndingatadze kurara pafahama yangu ikodzeivaona kana sendi aiwa akutora kuti hanzi wakaparara kuti kusati kwako anenge ari machena because iwo kwaunenge uchirara kwasiyana nechi because uku unenge uchirara uchipuwa sadza anenge ndizo nenda mari yekuti ngasadzere kuti plus unenge uchirara pari iwaona kana sendi kuda uyu ana kana sendi iwaona kana mari iwe uyu hagona saka vorei saka izvo mai manje uyu aona kana sendi iwewe saka unoti ndoshape kuraraunodi kundobhadhara imba yekuroja saka ndiwo rubhadhara unozati Ajita unoza kudani unoza kuti akamboita makombetisheni edzimba uyu hamino imba yakatiratidza yanga iri imba yani uyu imba akakachengeteserwa anga akasiyirwa pekunzi Arare saka property yaitiratidza ise yake hana kana chinhu kana dze izvozvi tikatoenda kabho izvozvi opai ndotonokupai zvinhu zviri mumba mangu ina ndisi bharanzi kasha handina imba but ndine rumu yangu boys kwamakabva boys kwakamira sei iwo wakabva kupi aiwa takazvitaura kare hatirambe kochimbodzokerawo mbono pame kuri better than kunoku ndati pame kuri better than kunoku ka aiwa kuharare udangonzi kugara kuharare chete Hey, makaoma newewo futi uyu aparara inini nyaya dzangu nodziziva pese taura futi uyu akasiyapisira vanhu mushaurwa akasiyapisira vanhu kumushaurwa kwewe wakasiyaita sei uyu ane dzake dzakasiyaita handiti ndakaita sei wakuti iwe wakapisira vanhu kumusha uyu akasiyaita sei uyu pamwe akasiya repa zvisakasingadodzokera ndi zakwana iri buwama